zita rangu ndinonzi Nyaneni Gresham ndo zita rangu. Ndingangoti ndichiuya mubhuku rekwa Sabhuku Naza munguva yapfuura yandaitambudzika kuti ndogara sei ndigone kuwanawo pokuita mabasa emaoko. Ndiri murimisi by profession. Saka ndakakumbira nzvimbo muna 2022 pakava nekutenderwa kunzi ndiite basa rekuchengeta huku, nekuti ndatanga kuchengeta huku dzemabroilers dzandakazongotenderera ndichipa vanhu mazuva andaiboita zvemakambenzi. Saka ndaida kuita project yehuku dzanga dzikati wandei. Saka 2023 ndikava ndapinda futi zvakare munguva dzema-elections, handira kuzokwanisa kunge ndichivaka papi, mari yakabva yapera. Saka 2024 nzvimbo yanga ikangochengetedzwa chete iripo, nokuti ndatomboisa zvimwe zvidhina ndakavaka foundation yedanga diki. 2024 ndobva ndasvika ndaona pachirwa gomba, ndabva ndataura namukoma ndikati ako zvakamira sezvikanzi ati nevamwe amai vanga tada kuti nekuti Sabhuku Naza ndi mukoma wangu mumusha medu. Zvikanzi aiwa ndandina vamwe amai vanga ndapatula chikoro, ndikati ndanga ndichitonetseka izvozvo nguva yese kuti ndingawane kuti ndigone kuisa chikoro, nekuti hurumende iri kuti vakai zvikoro kuna vanenge vanomukana. Ndikati noruzivo rwandinarwo rwamama mbotambira kuti uya utiitire basa rehuku tichidzidza pano, chingouya uite chikoro ndakuti ndichiita nechikoro ndichidzidzisa kuti vabereki kurima. Mari? Right, saka zvazoitika ndezvekuti nhasi uno ndazoita chikoro. Ndaita chikoro cheche nzvimbo yangu ndakati vake ndasanda ndanyatsopedza. Ndakaita Sabhuku Naza vakanditambira vakati aiwa uya kuno munina kana wati uda kuwana chikoro tova taenda kumba kwa alright. Marwisirwo ari kuitwa acho ndeyekuti munemo ari panapa uyo muimba yandiri kugara pari zvino club, imba yeclub ine toilet iripo yavakatiratidza kuti munoshandisa toilet, imba yedu ndeiyi. Saka pakushandisa toilet iyoyo ndo pari kuita nyaya. Mune mari kubva taiwa toilet iyoyo ndoda kuipwanya iyoyo, ndodaisa bhawa rangu papi ipapo. Saka takarwisana, tatone nguva achingotirwisa, asi pari zvino ndazokundikana. Saka ndaya kudarira nokuti rindibatsire, nekuti akambondidzurira waya ndakaita mugano wekuti mvura yenda nepaflag post nepaassembly ndakuvhara drain rekutanga abva arifushira. Rechipiri ndo raakazoti ndabva kurifushira kuchitonaya mvura ndine maticha angu ipapo, ndobva uya nefoshoro yakabva nditandanisa ndakatotiza, ndobva achitanga kuvhara futi chidhunduru rezvikanzi zvinobasa rezvekaflag ikako nokachikoro ikako da ukavhara dakisa bva ipapo. Saka nyaya ndakazofonerawo mapurisa ndikati waya mutibatsire kuona kuti toita sei. Saka kuya kwandaita kuno kundangoti regai ndise manyaya yekunaishe, nekuti vavakidzani vangu uyu ndisahwira wangu, toda kuti tigarisane zvakanaka tigone kuenzaniswa. naSabhuku wangu handikakavadzane nawo, zvakare neveclub handikakavadzane nawo. Iye ndiye akungotarisana neni asi achindikanganisa. Vanhu ava tikambovasanganisa pamashure kuti ivava alright atende. Kundirwisa uchindikanganisa panzvimbo yandakapiwa naSabhuku ndichishanda ndizvo iri. Inini ndingapoka nepakuti kurwisa ndopa ndingapoka nenapo. Ndau iripo ndeyekuti pane toilet iripo yeclub inowa yemudhuri wari kushandisa yakazara. Inini stand yandikapiwa naSabhuku yakanangana futi nepatoilet papo. Ndopa ndakumbira kuclub ndakati ndiri kukumbirawo sezvo toilet yenyu since yazara ndakuchivaka toilet yenyu paside, uyezve inini mudhuri foundation yangu yakanangana nepatoilet penyu, ini ndokuvakira yenyu paside. Zvechokwadi ndobva taita saizvozvo, club yakanditendera ndakavaka toilet yavo, izvozvo yakatopera. Saka uyu akazovhura drain because pashopu pandinorenda mvura inouya nepafurandi peshopu yobva yadzika nopafurandi pafurandi pemudhuri wanorenda. Ndomba avhura drain richidarika nopastand pangu, ndokati Mr. Nyaneti musavhure drain ripi, musavhure drain iri because riri kubvarura pastand pangu. Ndomba ndanotora foshora ndakanga kuvhara drain raanga avhura riri. Saka inini handina kuzoona kukotama kwandikaita ari kunditora mavhidhiyo kuseri. Saka time yandikatendeuka ndikati nainyaneti ko chirudzi chokuti unotora munhu vhidhiyo usina kuwirirana naye auzive kuti imhosva iri, ndichistepa ndichienda kwaari ndopa akanopinda mumba. Nguva yendoma ndatobuda ndaenda kuwadza naye, ndabva ndafonera nepolisi zvakanzi kune munhu auya kukumhangarira kuno kunzi warwisana naye nefoshoro. Ndomba ndauya kupolisi, ndauya kupolisi akafonerwa 3 times. Catch 4 ndopa akazoti ndaendesa nyaya kwachief. Saka ndikumunhu. Alright. Ini mvunzo wangu ilipo kuti pauita bhawa rakuti Bishop. utoyo ari kuenda padhuze nepawo
chamunayamitsira napo chiya mugero uyu umbomira sari kufara mugero uyu ndokuti utaya mvura here kana mvura makavhara zvinyi pasina mvura hapana akavhura mvura iri kungonaya ichingoirona pamashops chingorere mashops kosabhuku wacho makamuudza here ava havana yari akakupai andii makapiwa nasabhuku havana kunotaura kwasabhuku vakangomhanya imima ndivo wandiwo wakanzivakira ava vana vana sabhuku tere ndakavavakira kosabhuku makaregere kuenda izvo takunetsana nenhau yedhirimikai zvakuda ivo vachipindura kuti nechikonzero chei vakamhanya kuya kumatare sabhuku wacho pandakaunzirwa samoni ndakaenda kuclub wezi samoni mupurisa akaunza samoni akati veclub unouya nawo kuudani club ndo yaifana kudhila newe nokuti ndiye yakapa munhu ini ndazvisina chokuita nekuti ndandakwiriwa wezi iwo waifana kana dare racho rakatokwiriwa iro waifana kuzivisa iclub ndakavazivisa ndo vari kunzvimbo ende ndo vane chokuita panzvimbo iyo kubviswa iwewe kana kubvisa uyu ndo vane simba racho vakaona kuti maramba muchikakatana ndakavazivisa zvese apanatazvinangwa equation yenyaya yezvekushanda akapa mumwe munhu ndiani sabhuku aipa nzvimbo ndiani sabhuku ko club yapinda mapi uyo ari kushandisa advantage yekuti reni randavhura rakanangana netoilet yeclub saka ivo akufanira kundiudza zvokuita panooenda paseri pedemo pachitachoku chakatarisa kuti madoimeno panana sero hapasi fanira kufonera kuti nayo kuri chibva ipapa hapasiri pe ndati hapasiri pe nokufanana sei mudhemu awana vanyari muzi mudhemu wapedza dhemu munoona kuti wene isusu district yedu inenge rine kakuvharika panyaya yedevelopment pakuvharika pane zvinhu zvakanaka muda kuzvivhara ipamba ndakakudze munotoenda kundisira musangano mukuzvifambisa sei dhemu rere mukunoona sei umbonoona sei raiwe sabhuku unoona sei chikora changa pakilabu ilipo yokutanga imusedhema kwangu wakapinda nasabhura nasasauranga achiripo iyo futi yokumiriwo wakabhura nasauranga achiripo iyo kunopi anyandaenda kuapa kuti remai vakaiva vachikumbira vachiti toda kuti ndipfuye huku toita madororo aya inanogara pasi ndikupakudzingai mazuvanotera makasaoerarama makasapa mudhemu ndikukudzingai basa rangu ndokuprotecta zvinhu zvigare zvichi ndikastodheme zvinhu zvangu kai saka endai munowirirana makasaoerana ndokudzingai handikukona muri mudhemu ivo kuleka discipline yakuramba ndikudzorera panyaya iyoyo enonogaisa zvinhu zvako please ukuya nenyaya zvinoshandisa iwewe instead yokuti iwo uzidzivirire ini ndakaona chinjada kundiexposa ndomhanya nasabhuku kuti ichi chivhare so handizvo chienda nekomiti yako kubatsira moyo kuti ndanovhara zvibhakera zvandikuya kwamuri zvandikuya zvokurovai nazvo next week nokuti ndikudza kuti friday ndikona kutenderera straight masparadza wakaona mumhodzi wakutemwa mufenzi yekunext door kunokuti singakuteme munoitasi ita kuudzura uomere ikokwiyo kwatedze kutema saka tikudzura kuti watichadzura ndiana makati penya mhodzi andisi kuona kuti mhodzi wacho ndiani saka ndiwe mhodzi here waenda umo kutemwa nemunext door kandi ndiwe ozi nyaya yenyu exposai inzwa munemo nyaya yekuexposa inini muri vairi the best kuwirirana kuti nyaya iyi isaita sei tisaexposei nokuti makafunga kuti nhasi handa kuinzwa ndangotaurwa handa kuinzwa asi endai munogadzisa musha wenyu avanongananasi ichisunga nevana vako
ava vana vaise zvinotswa wani vachingotiudza kuti takagara zvakanaka club takagadzisa demu takagadzisa takapanana zvakaita sei zvakanaka chikoro ndochida todaona vakadzidza asi handidi tichitwe pasiri iwewe bhawanorida kasi handidi kuti vanhu vadhakurwe mudhemu vanofa saka nesi ndinoda kuchengetedzai saka dzokerai kumba munogara pasi